Dini Boss Cashman LV Cabinet in a hiti JSP DJ Posmo Ayo Novadi Dindadi pese vaikutambisa uchikusiya ndaiti vane problem zvino nanzwisisa ndoda kukusiya ndiwe une problem pese vaikubarisa uchikusiya ndaiti vane problem zvino nanzwisisa ndoda kukusiya ndiwe une problem unoti tinovaka sei ndingavaka unotera wechiputsa tinoumba sei kana ndingaumba unotera wechirongomora ndife ndiri mwombere kana ndingataura unoti ndanetsa ndife ndiri mwombere kana ndingataura unoti ndanetsa unondirwadzisa nekuti ndaikuda bebe unondinyadzisa nekuti ndaikuda bebe unondirwadzisa nekuti ndaikuda bebe pese vaikutambisa uchikusiya ndaiti vane problem zvino nanzwisisa ndoda kukusiya ndiwe une problem pese vaikubarisa uchikusiya ndaiti vane problem zvino nanzwisisa ndoda kukusiya ndiwe une problem ndingakuti usapfeka zvimini mai mwana tototanga kutukana mai mwana unoda nini ndingodini mai mwana mupasina kunzwanana mai mwana ndichatsvaka mai nini mai mwana nekuti hapana kudanana mai mwana Irukweni wendakatry baby asi wakakanya zvese zvataka plan baby mawere wakakanda baby hauna kukwana chinangwa chako chete waingoda kwama bebe shangu dzemoyo wangu uvatese kusvikata pese vaikutambisa uchikusiya ndaiti vane problem zvino nanzwisisa ndoda kukusiya ndiwe une problem pese vaikubarisa uchikusiya ndaiti vane problem zvino nanzwisisa ndoda kukusiya ndiwe une problem unoti tinovaka sei ndingavaka unotera wechiputsa tinoumba sei kana ndingaumba unotera wechirongomora ndife ndiri mwombere kana ndingataura unoti ndanetsa ndife ndiri mwombere kana ndingataura unoti ndanetsa unondirwadzisa nekuti ndaikuda bebe unondinyadzisa nekuti ndaikuda bebe unondirwadzisa nekuti ndaikuda bebe